Mdara levels madi hapo mdara we wombe mdara kuvura wombe. Mbona wangu unasiketa wangu kuti nandina zvematokoro Wako izvi mbona. Makasara mdara vakomana vari kuratidza mablack mambazo mafoni. Black mamba ba ndiswera ndichita zokutora mapicture sini rangu mbona ari kwane papicture akakurisa mbona wangu una nehombe ndichete mbona ndichete muzimbabwe mese ndindoputsa 25 rounds chete yehombe. chioneka mdara mabhebha akutsvaka levels man. Mimi hamusi kumbotsvagwa mabhebha akuda levels wesitara 1 mbona wangu una nemusana unenge wakaiswa simbi musana wangu usingafambi agone kana kuputsa vanhu agone kuira vanhu. Kana iwe maititi mdara venyu vaya vakutodawo levels vakutoda tsvimbo yamozisi ina levels. Mdara madzosiwa man. Mbona undine black mama mvugo nyoka foni inototora sini inobva yatoti memory full ibva yatokwanika screen yoputika pano. Levels ndiye ari kunetsa kamudara apinza vakadzi vese mumalevels akutonetsa kudarika world cup. handikundwe nemunhu anokwira musikana pafoni mbona kutumira vanhu sikotumira vanhu gaba rehuchi mbona gaba chehuchi achitumirwa vanhu mbona nonyadzisa sini ndere mudheni. Ndiatone kapu yekukataka mudara yetsvimbo munhema ye black collar. Nyoka rangu mbona ndiri kurova madzimai mbona makawanda kuti zvekuswera kuputsa vanhu mafoni mbona dzimwe dzine tsinga dzimwe dzine musuu dzimwe dzine mabhantana mudara. haisi yamozisi ye mbona idiki ye iye mbona yanebukadneza idiki ye yangu ini ndo yakapfura kumhombe inoputsa vanhu nonaka tapira nakadhula kwete zvematere zvana level. Marwadziwa mudara makundwa na level. Ko mudara kweyo maititi makazovaputsa munozotaurira. maititi wabvunze mbona ndakapesanisa mazino ndakapesanisa vane mastitches izvi gomera vari pabhedha hospital aputsa 25 rounds aputsa 25 rounds 25 styles 25 positions 25 hours. Diamonds on the beach.